Nhasi ndaiti rorombo rakanaka. Panapa pandakagara panonzi Pakare Paya. Ndofunga mama wandakagara nawo mabva mavaziva mese. Mama makadini? Aiwa, tinofara. Mufaro wedu kuva nemi nhasi. Tanyanyisa kufara kukuona. Tanyanyisa kufara kukuona. Muna need your introduction. Muna need your introduction zvakanyanya. Vandinawo ndo amai Dr. Oliver Mtukudzi. Anditi amai Mtukudzi, our late legend. Mama, pana Pakare Paya patiri. Mungada kutizivisa kuti igore ripi rakatanga kugadzirwa nzvimbo ino, uye vision yanga iripo yakanga iri yei pana? Alright, panapa takatanga kugadzira 2003. Alright. Ndara vaida kuita arts, andimuzoti anga ari munhu wearts. Saka chishuwo chavo chacho chekuti isafe. Alright. Art isafe. Nokuti vanhu vanotaura kuti vanhu vemagitare marombi. Saka Mtukudzi havana kuda kuti zvife, ende vakatotrena vanhu vakawanda. Infact panapa hapabhadhariswi kutrena. Alright, it's for free. Vese anambeu vaive vakabva pano for free. Vanhu anambeu, anamunya, pakabva ana muno, munhu andimuzoti aitomborudzana mudhara. Ndiye munhu ndakaona anenge ari pachokwadi asina kana mukuvhira akavarasa. Alright. He's up to now. Alright, he's still loyal. He's still loyal. And zvakawanda zvatinoita anenge ainesu. Alright. Saka no. Mudhara vanga vaita chinhu chakanaka, asi handizivi kuti vana vacho kana kuti vaifunga kuti mudhara chete kana aripo ndo zvinoita here, because I understand pane rume yakatombofamba kuti pavhara. Yes, ruma iyo yakatenderera zvakanyanya yekuti Pakare Paya pakavhara. Hapana mbobvira pavharwa mwanangu. Alright. Mazwe kuchema munhu chete. Alright. Ndo atakavhara. Semunhu mukuru hazvaigona kuti ivo vatisiya pari kuramba pachioparate. Hazvisingagoni. Saka takatombomira, I think for a month. Yes. Ndobva tazotangisa. Saka hapana mbovharwa, ende kana zvokunzi ndakatengesa zvinhu hamina kuti vanenge vachidziona upinya yedu. Hatina kana chimwe chete chatakatengesa. Alright. Ende tirongoramba tichingoenderera mberi nezvavakasiya kuti tiite. Alright. Alright. So muri kungoramba muchimhanya race. Taona kubva ku stage kuseri. Tachanzwa namukoma Fabian kuti ndo kwakanga kune Pakare Paya ichizoextenda ichienda kunobuda kune malodge. Pakutanga tikuona kuti kakari kaground kadiki apa pakatozopesa pakura. Vision yekuzokupa extenda kudai zvakanga zvabvepi izvi? Alright, uko ku House of Tuku Music. Alright. Kwacho the whole place ipakare, but ine madepartment uko ku House of Tuku Music. Alright. Kureva kuti the original music yetuku muneona ikoko. And ndokune office yavo neoffice yangu. Alright. Zvakudhara neDaisy's Kitchen. Okay. And then back kune main stage. Yes. And then kana chita mashows mabar ari ikoko patinoitira. Then kuno tagara varungu vepa next door pedu panogadzirwa furniture apo. Manager chobva ati auya kulunch vanongomuti apa munopadiko apa panongogara pakavharwa pari kutoinzira makonzo pari kutoinzira makonzo tipei tiite. Vati ofa
Alright. Saka mudhara wangu anga asipo, ungoenda kubuko mudhara, ungoenda kuSwitzerland. Alright. Ndasa vati ufe bvanda. Saka mudhara kana out kaita ifonana every day. Alright. Vavazofona manhero vachiti kuenda kustage chichichi. Tikati ndataura nemurungu panext wateka panext hapari kutengeswa. Ndara vakati patiri pakatokwana zvino zvatoda zvidoita. Ndati neni aiwa toda maloji. Nzi maloji unozozvigona here? Ndikati aiwa tinotry zvino zviedzwa. Ndopatakazotenga panapa. Alright. Ndobva tatanga kuti panapa pane hall Sam's conference. Yes. Nebar. Yes. Neimwe kitchen. Daisy 2. Okay, iyo Daisy 1, Daisy 2. Saka isusu nekuda kwokuti taona kuti zvadi ndobva tazongoti kunokunga kuchingonzi village pakare pai. Tagara inanauziya kuti apa neapa zvina kufanana. Ndobva ndangoti maloji takuisa makabva mangonongedza kune maloji pasati pane maloji. Toisa maloji because vanhu kana vakarara vadi noise. So ndobva taita saizvozvo zvazvatongofamba. Alright. Saka taingota mbichana kusvika tadi tapedza kusvika zvaita. Alright. After nzvimbo yapera yamira zvakanaka sezvairi, makanzwa sei, especially this side ramaiziva kuti imi ndimi makatopusha kuti kunge kuripo? Ivo mudhara vakatiwo kudii after mapedza kuvaka, mamira panze apo muchiona nzvimbo ine? Mudhara pakutanga vaistreseka. Murume wangu anga ari munhu asingade zvekutaura, munhu anga ari soft, ende munhu wekuti chero vanhu vakataura zvavanotaura anga asina kana argument nemunhu. Vangozvifarira but tabhadhariswa fine. Shanza ndiri kuona manje dii futi akubhadhariswa fine. Saka aiwa, but he was happy. Chandakavadira vanga vasiri mudzvinyiriri. Zvinoita vamwe varume kuti hauite ichi, haundiudze zvekuita, hapana decision inoitika asina kuti yes. Because murume wangu ainyanyofamba. Saka isu taida kuti zvinhu zvedu zvidi zvifambe. So dzingwa daisara akaona kuti uko ndakaenda uko ndi anomboenda kubva ti the same house kusara ndei. Vanga vasingadosi yambabvu yavo. Aiwa, vanga vasingadi. Saka tobva taenda, tikaenda kana basa racho rakaona ndoti aiwa ndaona samanyanga rega ndidzokere toona zvinhu zvakamira ndodzoka. Saka vazoona manje zvaita vakashaya zvokuti especially muza munhu wepastage kuda kufarira kwavakaita stage iyo yapera vakafara zvingaiti. Saka to me takaita kunge birthday present. Muri muna September vasipo vachidzoka vachiti pavakaenda vati zvino naidhei apo tinopaita sei. Tikati apa totonotoita sei apo tatine karori kedu katatu. Tikati maybe techingu, saka takatomboita 2 loads varipo. Stage iyo yakakura kamukaimezha kubva pasi kuenda padenga inenge yakareba zve1 meter and something. Akabva ati akana tombosiya zvakadai, ndikati aisiye zvakadaro kubva vaenda kwavakaenda. Saka neighbor yedu murungu ipapa anonzi Grib anoita zvema bulldozer and the like. Ndio ndakazonotaura naye, varungu vanonzwisisa vasiyaniswa natema. If you are celebrating birthday vanonyatsokoshes. So ndakaenda kwaari ndikati murume wangu ari kudzoka anenge achitena 20 birthday yake 22 September. Saka ndachida kumusurprise nepresent, handina present yekumupa, ndoda kumusurprise nestage.
saka vati what do you want ndoda kuti awanita fila stage yeuya wandiramira nezvinhu zvako anita zveroad ndopa akapfuma murungu uyu ndobva tekaifila nachidzomba anonzi watsunjidzomba angari operations manager takamira kuti iite before vadzoka vakasara vodzoka zvavo tatoita navachidzomba ende achidzomba ipapo aiwa ndinova saluta vakamira neni saka ndaraivira nachidzomba vachingosvika vabva vatsvaga kuti chidzomba ari kupi ndobva ndati ndaibika ndiri kukiche ndikati bamubiki ndapota vakakufonirai isanganai asi musakurumidza kuenda kustage mungoita muchiita muchena vangadoni vaona stage yapera daisys kitchen tatorama so I think he was happy achizoona kuno pana padai mauya pachiitwa ine yakanga ichikarika office kadidi and iyo Sam's conference church maipisirwa furniture furniture munotenga kuBorodale kuManhattan ndoma yaipo ezvina munotonoitira kupi so muridzi wenzvimbo inoinzi James Wilson saka munin'ina wake Alan Wilson ndiye apamhiri apo akuita steel furniture so chimbotudzaiwo mama ndimunonatsoziva chanyanyofarirwa naDr. Oliver Mtukudzi chamaiti izvi kana vachiita besides music ndo chavainyanya chaiva chii? Mtukudzi vaifarira kurima up to now munda wacho ndinototya kana kutorekedza kurima chete kukanzaozi vaida zvekurima ende isusu wokubvira ndingati kubva 19 atiti atsingatenge upfu mamusingatenge upfu kumashop up to nhasi so munorima chibage chenyu munorima last year tichipinda mu2023 takarima tikatokuwa 25 tons saka munotorima ina nditorimi pana Mtukudzi ndo vakatanga zvekurima ndo vakaipatama muri zvekurima ndo inini kuti ipapa kutomanikidzira muridzi aitogara ikoko akabva pana makuseni uya usiku kureva kuti vaiva nerudo nekurima just as zvavaiita kumusic exactly kana vasiri on-tour vanenge vari kumunda kana kuti kumusha kwedu kumadziva vakasimba ipai waiva munhu aitoenda kumusha zvekutorevesa zvisingatoiti ende he didn't mind kuenda vega wotonorara kana 2 days saka vaenda kumusha kwavo aiwa vaenda kumusha anditi aiwa tinotenda tikuona pakari paya iri kuramba ichirana zviri smooth kutendera kwese kwataita tatoona kuti Daisy restaurant kuri kubikwa chikafu chakanaka ende imo makanaka pane maactivities akawanda nezvipi zvamuri kuda kuzivisawo vakatitarira pazuva ranhasi concerning this place? maitai nokundipa mukana iwoyo alright restaurant yedu iripo iri kurana 24/7 marooms tinawo vanhu vanoda kuuya vachirara mufungika hapana chekuti ungaswera uchiti kwaya kuno kuti ndoda kudzokera
mazuva ano usiku wakadai kana kwasviba unotorara pakare pai unoteenzera kana tautaura saka zvese zviripo mufunge kudangotenda Mwari nesimba ravari kutipa kunyange vabatsiri vangu handiti vese vanoshanda pano vana vangu vanoshingirira. Unozoti dzimweni dzenguva hatiwani mari asi handisati ndamboona vashandi vakadaro kuti mama zvichaita tonwari iwo manje unenge wakunetseka kuti kumanje unobhadhara sei renti kwavanogara. Otherwise zvese zviri kufamba zvakanaka, although business ishoma. Dai hurumende yangoti facelift because takarasikirwa nguva yecovid. Tichibva mucovid ndopa zvakachinja kuti zvinge zvinotidzikei asi aiwa nenyasha dzavo Mwari ndizvozvo tinongodaro handizvo zvichingori mauya pangoita vanhu vashoma shoma. Otherwise rimwe zuva tinotoswura tisina manje yezvino magetsi chipo ari kuenda ende vanhu havadi zvinhu zvinopisa dai vachiendesawo masikatika manheru magetsi orara achiita zvino unenge uine kurima futi indiri murimika vamwe vanoshandisa inonzi irrigation saka vamwe vanodiridza usiku vamwe vanodiridza masikati handizozoti kuti vari tikuchinjaniswa here kana kuti inonzi load shedding. Otherwise aiwa zvese zviri kuita saka zvikadai tinonoka kubhadhira kana zvinoda kubhadhira zvehurumende zvacho komari yacho tinoiona pane pasine. So masundays tanzwa kuti masunday panapa panorohwa mabhendi pane activity mungadawo kuti kudii kune vari kunze vanoto Sunday ndo family day vari kuita look forward kuuyawo kuno ngavauye zvavakasununguka mumasundays mafree ende amutukudzi vakasiya vaintrodusa inonzi sunset yatinoitira kuseri kunofunga makuona every Sunday pane masunset anoitwa free maband vachinakidzwa zvavo majumping castle zvese tinazvo kugocha ikoko vachigocha vachiita zvavari kuita saka hapana kana kumbovharwa ende hapabhadhariswe pano kupinda ipapo padzokorodzei papa hapabhadhariswe pano kupinda unopinda free of charge vanhu ukapinda unosvipinda wosvika upinda mbama kotenga bhiya rako kana udaenda kurestaurant oenda kurestaurant otenga chikafu chako kana uchida kuenda kuroom kunorara woenda unorara pane room service room service inongozakwayo kafika diki diki otherwise aiwa hapabhadhariswe kupinda muchiona zvenyu ndosaka pachinzi paart center. Aiwa tinokutendai mama nenguva yenyu yamatipa yekuti tinge tiri tinokuonai. Aiwa atafara zvakanyanya atafara aiwa nesuwo tinotenda nekuti tsigira nekuya kuzotiita kuti tizikanwewo. Aiwa mukuzikanwa munozikanwa kare kungoti vaziye chete kuti aiwa muri kuwanikwa pakare paya. Aiwa tiripo chaizvo hatina kana kutombovhara kana aiwa tinozvikudza. So muri yeZimbabwe ndofunga mangozvionera tichikurukura namama amai Mutukudzi varipo pana pakare paya basa richiri kungoenda mberi chikafu chiri kubikwa chakanaka nzvimbo yakanaka ndofunga mangozvionera. So ndiringokurudzirai kuti uyai tizosapota basa riri panapa. It's not just an art center. Remember, this is the place which was created with Dr. Oliver Mutukudzi together with his wife. This is a place which was created by our own legend, isn't it? So let's come and support mama nebasa ravakaita panapa. Basa richienda mberi. Aiwa, from Uncle Saint na mama vaya vakaimbwa na dedi kunzi Daisy, anditi hanzi svovi yangu ndiwe, anditi aiwa nhasi taona mukana wekutaura nawo from Uncle Saint neSaint TV crew for now. Chiti it's much love.